Aiwa, buda. Indatedzi, buda. Anongozilota ma. Buda. Ini mateza ngondisa panapa. Umari yangu ere. Tis. Anziko. Chi. Kana ndiwe wosha. Chi. Ne indatadzei ini. Chi. Una zvakazoitika. Ini ndinoita system yekuremixa masong waizi ndindakamborova kwamutarisi yekutarisa nelove kutsanga une bass and flow ye waizi saka ini ndatomukomaxen ndichonyoroka songa ndatoremixa waizi ndichitoimba ndikunzwa kuda kutama ini ndoda kutama saka ndofunga landlord ndinzwa ndiri mune mukati momo waizi zvoti inda ndichiremixa song ana isatomboimba zvototi ndikunzwa ndotema kudza ivo waizi but vakatozosvika pakundidzinga saka wakwedza kuti chii but ndachitoimba song remix kekwachinisha kuti ndiri kunzwa kuda kushama izi ndakatobatawo chibhule rangu izi ndachitota vakandikwidzira renti wesiye vakandikwidzira renti inini saka ndachitoimba